Hello, good people. Welcome back to yet another video here at your favorite channels. Yes, so nowadays we are moving say duo and it duo and it. So this duo here to create my videos each and every single day. So what do you need to do? You need to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video, you'll be notified. Also, don't forget to follow us on our Facebook pages. That is Binocular TV and Saint TV. Yes. So Zudi. Aiwa takanaka baba. Muri sei nhasi. Aiwa indribocha. Atitika. Yes. So mdaraka. Nhasi tine nyaya. Nyaya yedu yakanaka nhasi. Andidi. Nhasi tine nyaya yedu yatinayo nhasi ka. Nhasi ndombokupai top 5 Zimbabwean socialites / celebrities. Andidi. Kwamuri vamwe ma-socialites, ma-celeb, I don't know. But chinongoni celebrity, somebody you celebrate and it. Yeah. So unogona uchitomcelebrate kune umwe anenge ari ngori socialite and it. So todombokupai top 5 mababy akanaka. Yeah, beautiful. Mabhiza. Masedo anoona zvakanaka kai. Isusu ratatoti ibhiza ndiro bhiza racho nero. Wataura ndiye. Yeah, top 5. So zvatiri kuda kuconsider. Totarisawo skin and skin tone kunakawo kweskin kwete kuti kwete maskin harisida kutaura zvakawanda kwete kugadzirira. Natural. And be it dark, be it light, be it ari fair or what. But yakatsetsekawo so inongotaridza kuti skin yechi inogeza. Yemunhu anogeza. And totarisawo futi body structure. Body structure. Then we are also looking at kuti zvipfeko anopfekawo zvakanaka sei. Anopfeka zvinomufita here. Anoziva here kwekushopa. And so haiwa apa pasi kuita kwa kids game. So wekutanga pa top 5 yedu andidi. Wekutanga musabatikana. Kwatiro anotopisa anonzi Jema Griffiths. Vamwe vanoti Jema Griffiths, Jema chirungu. Jema wacho watokureva. So Jema came to light ne song ya Winky Dim Garden. Alright, yakafeature. Yes. Aripo ipo pepe ndoda kudim garden pepe na Winky uchingonatsonoti. Then takazotobhatonera kuti aiwa but parizvene talent. Aiwa talent ripo Jema to be honest, I'm a big follower of Jema. I like the way she sings gospel, especially gospel music. I love it. And Jema was born on the 28th of January 1994. So meaning that she's not 95. 95. Sakane 30 because she's 30 this year. Oh. Chimwe chete alright. Akutokwanisa 30 nasarwa nemazuva mashoma. So akazvarirwa ku South Africa. Azvarirwa ku South Africa obva akurira muZimbabwe, but akazoenda kuchikoro akanodzidza ku America. Kwakanoitawo zvidzidzo zvake zvimwe zvakaita zvinosanganisira akastudy jazz music. Alright. Yeah, one of those things akastudy. Alright, so kutoemba kwaanoita chinja akatoendera kuchikoro. Akatochimaster chingemu chiyachi. Yeah. One thing I love about Jema, aka embrace our Shona culture. And then she decided to know, as much as I'm white, I know Jema she can sing in English. Yeah. But she decided no, I would like to stick to Shona. And anoimba Shona zvemandoro kwati zotoka munhu achiimba ka. Zvinhu zviya. So I just want to say a big shout out kuna Jema Griffiths. A big shout out to you. Tichibva ipapo tobva taenda pa number 4. Kana number 4. Right, pa number 4 pedu manje. Pa number 4 pedu pane baby rinonzi Iro. Guess kuti panani. Mazano madzimai mamwe atishamazive ka.
pane bebhi rinonzi iro Kiki Bedes. Kiki Bedes. Kiki Bedes ndofunga munongomuziva musikana uyu ane zviro zvake. Aiwa, ane zviro zvake musikana. Zviro zvake nehaiti yaya. Zvakakugara panhu vanhu natsona kuti Ibiza iro. Ibiza. Ibiza iro. Iro. So Kiki Bedes andini anonzi iye Christabel. Christabel Stembeni Mahlungwa. Ndevelere. Is she from Blawa? I think she's from Blawa. Yeah, I think so. But ndakaonera kuti akazvitora kupi zvari. Ari kupi? Momzi wake wakabatana. Serious? Momzi wake vanopedza passport. Saka ndezvedzimba. Saka tunenge watora kuna mai zvinhu zvakanaka. Kutora zvakanaka kuna mai. So Kiki Bedes akazvarwa musi wa 15 April 1995. 95. Yes. Which means that this year, ane 29 at the moment. How's 30 this year? Again. 30 iri kupisa. Aiwa ari kupisa. Currently anogara kuSouth Africa. Okay. Yes. All right. So Kiki Bedes is one Zimbabwean artist anoimba hip hop. Anoimba hip hop, anorapa, and she's one of my top ladies in Zimbabwe anogona zvekurepa. Aiwa anopisa hadzisvikiriketi yawakomana. Dzinorema. Dziyasvikiriketi. Adzitanwe, dzinotanwa nevakati rebeni. Aiwa unotofanira kunge wakareba dziyadzi. Andidi? Chibva pana Kiki Bedes. Number 3. Panamba number 3. Okay, takwenda pa number 3. Pa number 3 pedu manje. Apa pakaipa. Andidi? Achiri kubvira. Pane musikana anonzi iye Yaya good vibes. Yaya good vibes. Yaya. Allen skits. Vanopedza masports. When it comes to she's a radio presenter, she's a social media influencer, she's an actor. And I've discovered that she's one of those people who are to create a content kuma females. She's consistent. Zvekutodaro anotonakidza zvekutodaro. Aiwa yaya vari kupedza masports, and that combination yake na Allen skits, that one is one of the best. I think vachatozopinda futi pachaenda pa male and female category vanhu vanoacta vese vanodidi. Best combination. Plus avapiwa makwaya kama plus makorokoto nemakwaya. Ukaona vaku ndo vamwe vanhu vakawapiwa zvinhu zvihombe. Sofa. Makwaya. So you just want to say a big shout out kunani? Kuna Yaya Good Vibes. Yaya Good Vibes akazvarwa 1998. Okay. Yeah. 1998. Yes. So chibva pana Yaya takwenda pa number 2. Number 2. So pa number 2 pedu manje. Pa number 2 pedu pane musikana anonzi iye Amara Brown. Amara Brown and Amara Brown. Amara Brown unoziva kuti mwana wani wa Andy Brown. Oh, the late legend. Aiwa legend. Then she's also wa Andy Brown and Choni Somaraira. Aiwa mwana akazvarwa uri legend. So kuroti zvese zviri muna Amara is something chiri chekuzvarwa nacho. She's so natural. That's why when she's acts kana achiimba, she's so natural. Even pakudanza, she can do anything. Pa live show anorova voice akarisire kugadzira. Andidi? So Amara Brown mwana wa Andy nachoneso Maraira late akatonaka Amara. Ngasikamwe ndegore ripa Amara. Akazvarwa musi wa 6 September 1988. Yes. Apa atomboneka kuti adya ma Christmas. 36 years pepe. Kanomboramba kari kabhora kasquita Amara. Shout out to Amara Brown. Andidi? So we just they are pa number 2. Andidi? Chibva pana Amara pa number 1 patinetsei. Parwiwa pa number 1. Andidi? But pa number 1 pedu isusu panapa. Hatangozoti misread. Miss Red aenda nechimuti. Miss Red zvino shiyashiya baba. Miss Red. Boss Miss Red anoti ningirikina anoti skin yake Miss Red yakanaka baba. Dressing yake mwana anopika. Koti body kunaka. Chirega unyanyisa unozokechesa vanhu.
une munhu here nazozi unozokeshesa vanhu, right? So tingati Miss Red akazvarwa iye anonzi Samantha Musa, anditi Samantha Musa. Yes, so akazvarwa musi wa8 May 1989. Alright. Atodya futi makore, asi ku 34 here. Atofamba. So ndikoko 34, 35, 36 actually. 36. Akafamba. So she's a radio presenter. She's a social media influencer, brand ambassador, philanthropist. Philanthropist. I know to squad him. Wakuita save kuti Trim TV. Wakuita save. Yes. And so, what do you think about this list where this video we are making today? Nezvipi zvimwe zvamuroda kuti tinge tinoita top 5. Aiwa kana usiri kuwirirana nesu aisimu waswaleti. Hatisi kurwa. Zvakakunakira wewe azvisiri zvakatinakira. Zvakatinakira zvisiri zvakakudira. Hanzi beauty lies in the hands of the beholder. But it's not hatisi mabeholder eso asi zvakanaka. So guys, from Uncle Saint, Levi B, Binocular TV, fire, much love.